Hello guys, my name is Chipo Muchegwa. So on the 28th of December, Ndunge Youth, my brother, will be celebrating his 5th anniversary Arimo music industry. Guys, so kuchanga kune ma-artists akawanda, the likes of Silent Killer, Say Colors, Sniper Storm, who else? Vakawanda guys, kunenge kuchinakidza. Chipo Muchegwa anenge ariko. So this program iri kuitwa paGwanzura Stadium ku Highfields. Uyai tifare tiri pamwe chete tichimba makafanana. Ha, yo, Chimboti Ndunge, yo, we say 20th December, tiripo Gwanzura Stadium, one wese be there. It's all about Ndunge Youth to flip the world. Gatsangane Gogo 28, one wese pa Gwanzura. What's up, Ndunge Youth family? What's up, Ndunge family? Nasti na boss chaku, waturongera chunjaganaka, chamuningi na wedu, 5th anniversary ya Ndunge Youth, pa Gwanzura on the 28th. Of December, tunenge tiripo ipapo inene ndiripo we supporting my youth munina wangu chakano chipeta ameno mafaira muloti munguturongedzera mafaira akawanda chatomuziva njorika chakanaka chine wangu zvese tinopedza ende usasiye wako asiye wako tokutorera Gosh. Yazeme ana maruni wayo kona ngale wayo nza musheruko mona mona habuni wayo chino nafunza ipolisi remba gaufu ena ushuna habuni wayo akona ngale wayo nza musheruko awamse habuni wayo chino nafunza ngoma wangu remba gaufu mona ushuna yaseme tungoti gaga chini pano style wese jomola imposta ku yasina ngoma chungu pakura ndoda wanizumswa 28 December, remember me that teaching that change on timber, treasury my timber, Tabuna Pana timber, but Kafa was in around the timber. That's in 1 hour say, for Gwanzura Stadium, so 28 December. Yaman, be that you will be there live performance. Yaman, be honest of Ndunge Youth. Yaman, 5th anniversary. Chungo Kandos Mangumas, which is a telephone. Man of style. Easy. Well, alright, Zita Kundai, Saka, Woyo, mana press 5 like a joker. 28 December, let's all link up to Gwanzura Stadium, Ndunge Youth 5th anniversary. We celebrate 5 years. So I want to make a link, make a date with us. Tichitindaka pinda bileki. Here, Shiganzima Savana, Snapbag, Mapingo, Shiringa Zuvangiton, Nishidimbo. Ndapindira pa Fideo, country boy. Yeah, greetings family. Ndawe any good news. 20 December. Tell a friend, call me numbers. Kune Ndunge Youth 5th anniversary Gwanzura Stadium. Only 2 bags. Kuchanga kune artists akawanda, kuchanga kune soccer match, maizia. Bora rema musicians, ma sim legends, vatambi bora wakatamba kara na Moses Chunga. Inde ma artists kuchanga kune wakawanda wakasiyana. So tell a friend and call me numbers. Chamuningi na wedu 5th anniversary ya Ndunge Youth. Pagwanzura on the 28th of December. Tunenge tiripo ipapo inene ndiripo we supporting my youth munina wangu chakano chipeta ameno mafaira muloti munguturongedzera mafaira akawanda chatomuziva njorika chakanaka chine wangu zvese tinopedza ende usasiye wako asiye wako tokutorera Drop from the sky. Oh yeah. When I'm born, Ghost. Ndikati Wandro, ari kupo X Gwanzura, muzononda kugeza wona ndakatsukira. Eyo, zita rangu nditwo Young Fantan. Ndoda kukuradza chinhu hanje kuti munozoti Ndunge Youth anonzi murerutsi ende acharerutsa vanhu gore rino. Mazadzira atoda kuita Gwanzura inonzi Gwanzura Stadium. Mwana wese achanga ariko, inini Young Fantan vese anashegwa munoziva nopisa anaKalaza nani Holy vanenge variko. Murerutsi achirerutsa vanhu ari muGwanzura. Saka Chimboti Ndunge musi wa28 kasina neGwanzura Stadium Highfields. Saka kana zvino unogara kuGlenora, unogara kupi iri surround ikoko ungatibatike mwana wese musi wa28 December. Tengesa tasvika paNew Year just after Christmas.
ipondo chete kupinda takaenda ndonzi murerutsi.